Baba, muri pa group iri. Muri chi. Tezara abantu. Aiwa, tugebe ugara. Tugebe ugara. Tugebe ugara. Na upachira. Kanisa na sabu kusukunyuka kanisa ni mchana. Right. Takati ndiani wataida utauye. Sekuru wati utauye. Wafanisiwa zakaitwa. Post-mortem atine inayo isusu. Atine inayo isusu mseya mwanditi. Mbunzo wedu uri kuti munhu akavigwa nempatya dzake. Handiti? Ndo ichocho chipini kwatiri. Hakuna tsika yekuti munhu anovigwa nempatya dzake. Iye ane vana vake nehama dzake dziripo. Toda kuziva kuti chakakonzera chii. Sekuru vachona ndevapa. Sekuru tibatsirei. Takanzwa kuti munhu akavigwa nempatya dzake. Musiyai murume muri kumumisire chii. Musiyei asvike tipedze dare manje akagara ipapo akupanikirwei. Isusu kumatare edu kana kuti kuchivanhu chedu tikangonzwa kuti munhu akavigwa nempatya dzake, iye ane vana vanofanira kutopuwa mbatya dzake iye mupi kana hama dzake. Ndopatakadedzera kuti no icho chipini ngatiuye tiudzwe kuti zvakafamba sei, chii chakaitisa kuti munhu agozonzi ngaavigwe nempatya dzake. Taurai sekuru, chakabira. I'm sorry. Inini sasekuru ndredwa dikundimu. Ndozarangu dikundimu. Ndisekuru kuvatisi. Wake wanobereka vatete vangu. Saka pakaitika rufu zvaitika zvese hama dzakagara pasi. Ini ndakazojoinana nehama idzi dzemufushu mochari. Padera ravo ravagara nezvakaitwa kuti anovigwa rini, anovigwa kupi ndandisipo. Ndakazojoinana navo tikatora mutumbi tikazouya kuzoviga. Pakarongedzwa mbatya ndandisipo. Ini ndandiripo sasekuru ndikuenda kumuzukuru wangu asi ndandisina sei pakati pedare iyo. Vakanga musina ewedi nyaya iyoyo vaingoperekedzera kuti mwana wehanzvadzi yangu ashaika. Sasekuru dai muri mudzimai mungadai muri amai futi. Hamuna chamaitaura. Aitungamira kuti tizosvika pakudedza kuti sekuru uyu wamai munayo. Ndiye akati sekuru. Ngatitaurei mhuri yekwamudini. Taurai. Ndoda kuti munditaurire nhasi. Chakaidi vane problem. Hatidi kuti mugare mudare makaita zvamakaita. Saka mutonge aona kuti ko munhu ari kugara sei mudare haangapembere kuti makaita semusatoita kunge muda kutodidika iyo. Munomu varume hukuru hwekudzimba dzenyu kufa. Ndiri kubvunza nhasi ndoda kupedza nyaya yenyu once and for all. Akati ngativigei munhu muguva nembatya dzake. Maishandisa mutemo upi mudunhu medu? Ndo zvandaitaura nemi paya. Ndo nyaya ndiri kuda muno. Who assigned that? Kuti ngativigei munhu nembatya dzake. Iye munhu akabereka vana vake. Ane hama dzake. Kana iwe usingatora hama dzemunhu mbatya dzemupi? Aiwa kaungapa that assignment.
yekuti munhu ngavigwe nembatya dzake ipo paine hama dziripo. Nyamwe vakasara vanasikana vari voga voga vatotora mbatya vopa vana vavo vazukuru vemunhu apa. Ndoti vanhu chacho icho. Kwete chivanhu chokutora mbatya dzemufu kuita kunge munhu apondwa kana kuti munhu azvisungirira kana kuti munhu aita sei. Motora mbatya monoviga muguva. Ndozvatiri kubvunzira sekuru mavawinzire chii pano kana vachitaura matauriro avari kuita panapa. Janet. Pamusoro wemama. Inini ndoda kutaura chokwadi. Inini pavakaronga bhudhi vanhu vakunyatsoziva chokwadi ndovaizvironga. So kana bhudhi venyu varivo vaironga dare iroro tiri kuvaripisa kuumambo. Tinoda mbudzi, hwai nemombe yekuchenura kuita kwakadaro. Chirudzi ichocho. Hapana kutsanangura post-mortem mairamba kuti munhu aende kupost-mortem. Mukadai muri kuti munhu uyu chakaita kuti tizomuviga akazodai. Chakadai munhu akanzi azomwa poison azodii kapu yazodii munhu akaimwira mvura mukadzi uyo ari kupura ntaura zvokuti ndakamwa mvura auna kumwira mvura unomwiswa mvura yakanga ichibva mukapu imomo makadzi kapu kai vachida kuona kuti maybe pane foul play yaitwa ukanzi iwewe iyi kapu iyi imwa mvura una kumwira mvura momo uri kupia zvinhu mungaimwe mvura yanga ine rogo mukati imwe mamuchicha mamune mningi poison modziimwa mvura waiimwa maiimwa taurai chakakonzera kuti tirige mukomana nehembe dzake takagara pasi nevanin'ina vangu vamwe vapo pana tiri kukadoro takaita meeting yedu tiri outside pane vava pana akanga aripo here uyu anga aripo pane mumwe anga asipo pane mumwe anga aripo. So kana makawirirana kuita chinhu chakadaro zvisina reason mbudzi hwai mombe kuumambo sekuru hakuna zvinhu zvakadaro zvinoitika. Munozvinzwa sekuru? Zviripo here zvinhu zvakadaro? Imimi maikundwa kuti ini hapana pandopinda zvavo vazukuru avo vega but hamuna kuvatsiura vazukuru venyu kuti no vazukuru izvi zvamakuita izvi hatisati takadii takazviona ndobasa renyu iro. Taurai sekuru. Kuvatsiura dai ndakagara dare sekutaura kwavachipata takagara dare apo ndopandopinda handisipo. But mbatya sekuru mutumbi wemunhu waiswa muguva handiti the next thing zvinhu zviye zveka zvakupinda pai muguva pazvaiitwa mai muri kupi sekuru norikudzo wese mambo pamuri handiti ndanzwa vachitaura kuti pane mushonga munhu akanwa mushonga munhu akazvisungirira munhu akanwa mushonga tese tinoziviza kuti munhu iyeyu kana aita bata dzake munhu yakasvikira anopinda mumusha akasvikira kumakuva akavigwa ikoko nokuda kuti anwa mushonga apinde mumusha akavigwa. Uyu akamwa here mushonga? Ndokunzwa kwandakaita handina kuzoona handina kumwa mushonga kwemunhu sekuru handiti vanhu hatingarambika kuzoenda kupost-mortem hongu asi ipapo mambo handina uchapupo wakakwana wandakabata maoko. Chinzwai dare iri mukada ndisabvununture zvakawanda handiti ka mbudzi hwai mombe kana kuti 450 yezvinhu zvandiri kutaura kuumambo hakuna chipini chakadaro sekuru. Ngavadzidze vanhu kuita matare nevanhu vakuru. Mukadai nhasi muchiti vazukuru ndakati chii musuya ndakakubvunzai kuti munhu wamakuda kuti muvigere mbatya dzake ezvinowe muning'ina mukoma imi makabereka vana vangani nemurume wenyu vakamira sei? Mukomana musikana vasikana vese but mbatya dzababa wavo hadzaivigwa nokuti kwanza akabereka vana vasikana vega. Imi vana sekuru vachona muripo vakoma varipo vaning'ina varipo kana imi maisema kuti hatipfeke mbatya mhino dzenyu dzichapfekwa nani hatipfeke mbatya dzemupi muchiita unhu hwakadai ahuko chivanhu kwedu isu. Ndakubvunza mambo kana munhu achinge aita firo yakadai so anoigwa zvakadai. Ifiro ipi? Yokunwa mushonga.
Ndiana kamuona mudzimai wacho mushonga komwa mushonga vakanwa zvinokuti vakapokomita imama ndokuendesai kumapurisa ino ndokutaurirai handi mazvinzwa vangachivate mwana wenyu here vari kupi baba zviri kutaurwa nemwana izvi ndoda kukuudzai mwana asaiswe mashoko mumuromo mazvinzwa asaiswe mashoko mumuromo ndinomira nenyaya dzakadai mufe akafukurwa poitwa forensiki yekuti tsvaga kuti munhu akafa sei because muri kutraya kuda kutiza ini ndiri kupai mhosva yekuviga munhu nembatya dzake imi maimwa poison mukambu yakanga yakaisirwa chiri kuita kuti ndibvume kuti ipoison yakanwa vanhu ava bamini vakatoitora kapiwa vakatoinhuhwidza vakati kapu iri kunwa mushonga ndoya makati makapirwa mvura kai zvino muri kuda kuti dai yanga ine poison mune makafa kai uyu akanhuhwidza akati kana munhu akaisa poison mukapu akanwa hazviroti next person anwa inenge yawekena poison iye munhu akagona kunwa akasafa ichokwadi akamuona chimwe mudzimai wacho saka pane rango yatotaura ka mukoti muno tinopa judgment yekuti no I think there is a foul play yakaitwa taurai tinzwe ndachikumbira kutaurawo mama isusu takazoona padhethi racho isusu hatinamboribata vainototi nyima kuti titoresewo vana kumuona piri chine death certificate takazoona takazoona pane mapepa anga vaendesa kukoti uku takazoona pane photocopy yedeath yanga yakanyorwa kunzi munhu akafa neTB netuberculosis yakasainwa nabuda so mai ndoda kuti mutangidze nyaya yekumapurisa hati manzo mutangidza nyaya yekumapurisa I will support you ndichipinda pese panofanira kuti chokwadi chinge chichitsvagwa chibude chokwadi chekuti munhu akafa neTB here munhu akamwa nepoison here inini kana munhu akafa neTB apa hapana chokwadi hapana chakaudza vanhu kuti munhu amwa poison handiti makwanzwa imamai imi toda kugara ndakubatsirai munhu akamwa poison vanhu moti amwa poison hakuna munhu mungada makasiya munhu kuhama dzake ndoti ndowanenge vane gadziko rokuti hama yedu yafa sei kwete imimi taurai ini ndobvunza mudzimai wacho nokuti ndiyaigara naye ndosaka ndakaona nguo kuti ndo ndakasvikapo panzvimbo ndakatuma mudzimai wangu natete vakasvika kuti moment pandakafonera wanzi ashaya mukomana mudzimai wangu akaenda natete ndakati endai munoona chikonzero chakonzeresa ava havana kuenda uyu waita mushikashika iwe ukaudza handei ukaramba iwo jene ukati munda mangu madhongo angu anodya munda mevanhu hauna kusvika panzvimbo pakafira hama yenyu asi nhasi makuuya makuti munhu avigwa makuti haana kuvigwa zvakanaka asi munhu akavigwa zvakanaka baba nyaya yekuti munhu akavigirwei nembatya ndobvunzo wangu hamusi kunzwisisa chishona chiri kutaurwa zviri kunzi munhu kana afa aine hembe dzaakapfeka hapasipo patiri kutaura muno tutaura hembe dzake overall dzamakatuta kutora apa kutora kunovigisa munhu nembatya ndo zvatiri kuramba muno chipini pamusore ko kana munhu achinge anwa aita firo yakadai kumwa mushonga ana mukwana mushonga huna kuenda kupostmortem kupikisa wacho vakafa nei ngavatichitaurira kuti vakafa nei vari kupikisa wacho ndozvavataura ndavataura kuti vakafa nei kana vari kupikisa kuti hana kumwa mushonga votaura kuti vakafa neAGC iko imimi zvamuri kuti akafa nemushonga makanga muri kwere paakakanzwa kune mudzimai wacho atitonge saka ini handigare naye ini handigare naye ini handigare nemudzimai pano apa hatina hondo handisi kuita hondo mukagwane dare redu handina muchazopedza matakura mhosva saka ano apa munotaura muri pasi mushe titarise nyaya yenyu inzwai mai vataura avo vari kuti vakazotaridza mapepa zvikanzi akafa neTB manje manje ndizvo here regai ndimboratidza vanhu kuti munomudare nyaya yenyu yaitwa nemapurisa api
Imabwe nduma kutaura nini? Ndivazivi master wase Ukadoma. Mapurisa ekupi? Ukadoma. Imimi ningira makawana kuningira chona. Death certificate riri kupi? Ndinacho. Riri kupi? Ndasiya kumba. Riri kumba. Pane photocopy. Ndipe photocopy yacho. Kana munhu makaviga munhu muchita amwa poison mukatora mbatya mukanochengeta munhu nembatya dzake yakanga iri nyaya yekuti munhu afa nepoison ati ko TB yabvepi? TB tikanonyora kuti munhu afa neTB. Saka postmortem basa rayo nderei? Munhu akatemwa nedemo vanhu tese tinozoona kuti munhu atemwa nedemo. Pataendeswa postmortem kuti zvaakatemwa nedemo chakazokonzera kuti afe chii? Rakadzika zvakadii musoro macho? Zvinoitwa postmortem. Musabungudzwa kuti muri kuya kumagrade 2 kakana kutoya kwatiri kapana. Taka masango asuli taka pakanzi cause of death. Ndizvo here kuti ningi rakanyorwa kunzi akafa neTB. Imi hamusi ningira kuda mukato imi hamuna chokwadi chamwiri nacho maitowana chokwadi kubva kumukadzi. Ndiye ngatipe chokwadi chacho. Kuti chi? Right. Munhu kana afa neTB chinditaurira kuti anovigwa nembatya dzake here dzese. Why wasting my time? Handisi kuda kukucherai kuti ndikutsvagei. Mapurisa ndinovabvunza kuti maiti munhu akafa nepoison apa pakanyorwa kunzi akafa neTB. Akanga achinyoresa kuti munhu akafa neTB ndiani? Aigonyorwa kunzi afa neTB munhu amwa poison. Musabvunza kuti mutamba nesu tiri vana vadiki kana makatitarisa murume. Handi mapanzo. Vanhu vakabva nechitunha kuchiruguko vauraya nepoison. Vachibvungidzwa kuti tiri kuenda kumapurasi kunoviga munhu. Izvo zvari mujere zvandiri kutaurira iso. Vari kuhwawa prison izvozvi so nini. Musade kutibvunza kuti kana tichiita zvinhu tikuita zvinhu tichitamba. Hatisi kuita zvinhu tichitamba panapa. Why muchiita madivision? Uya kutotonga mhene kwakaberekwa vari mhuri imwe chete panapa. Pamusoro. Uriwo munhu mukuru futi. Pamusoro. Tinonyatso inini ndina mai vangu. Mushakabva akafa namai vake. Saka what does it that Ndari kuzviziva. Zvamuna mai venyu. Vana sekuru vakatoti vari kuda kuyazobhuda nyaya iyi. Inzwa mukomana. Inzwa yakamukoma. Kwakaberekwa mukomana sekuru. Nyaya yekutaura nemukuru ndeyekuti inini ndina mai vangu. Ndakazodini. But kune kwamunosangana. Handiti vana vemunhu mumwe chete. Uyana mai vake. Ndo zvatinotaura here. Kuwana sekuru wokuberekwa kwavaberekwa mukomana waye vakauya vakamhangara nyaya yemudare. Kuti chii? Kuti mwana tikaziva kuti mwana wedu akafa sei. Of course. Saka inenge ichienda kunani mhosva iyo. Handiti mataura kuti makauzwa kuti murume akafa neTB nediki nepoison. Munhu haana kuti postmortem mama. Inzwa yakamukoma. Mungave makachenjerera ikoko. Munomudare. Ndati ndimuri kutaura kuti tese iye murume nyangwe akarwara. Munhu anotiudza chokwadi sekuru ndiani kuti murume wangu ari nani ari kurwara ndiani? Mukadzi. Saka iwe paunutaura zvakanaka kuti aiwa inini kuti ndizopa decision yekuti ngativigei munhu nembatya dzake. Ndakanga tataurwa namai nini kuti munhu afa nepoison. Handiti? Right. Handiti kukublame. Iye zvino matsamba anotaura zvekufa kwemunhu akutaura kuti munhu akafa neTB. Postmortem ndoyamakaramba. Postmortem ingana yakakubatsira ika 1 iri ratiri kutaura nezvayo sekuru. Handiti ndizvo? Ndiri kuda mbudzi, hwai nemombe kumhuri yekwani yekwachimudimu yekuviga munhu aine mbatya dzese masutu aya mapepa ainyorefanana. Pamusoro mama. Pamusoro. Musayamwanyorai tokwandu kutaura. Pamusoro mama. Mapedza sainisai vanhu mapepa. Pamusoro mama. Mapepa aya naunyoreswa neni. Takati tese tichibatsirana kusainisa mapepa ukadoma. Ukadoma taifambira mapepa kupolisi
Zvifambira kumochari haafambirwa nemunhu wani mapepa. Takatoda the whole day. Waenda wani sei. Uya kunongedzera kuti ndima yemuchida sei. Iya ausina wakasainira death iro. Ausina wakasainira death. Aiwa kusinzwai handisi kuti ndiri kuda mombe kudzine chii kubva kwaurika ndati mhuri yekwamudimu iro dare ndiro rinogara pasi futi rounganidza because hatagara hatina kubata dare ndiro richagadzirisa 21 days kubhanhasi 21 days kubhanhasi hatigone anokumukirai mufi watiri kutaura muri kureva here ndakanga ndisiri weukama hwenyu mainotora mbatya dzangu muchitungamirwa nemwana mudiki yarapa uyu munhu kana afirwa kana kuti ameno zvinenge zvaitika mumusha ivo paiitika izvozvo baba makanga muri kwere pakanga pachivigwa mukwana kuturirwa kana kuti matara ari pano akamira sei kana maa muchimhanya kudai so pamusha pakasvika vana atezvara chivanhu chedu izvi ndetekuti makumbomira pamasvika kudzokera kumashure kuti ana baba mauya mawana taa pakati asi zvinhu zvedu zvakatanga pakati kusvika patiri iye zvino handinochivana kusaina kana kusasaina taura akumuningina nechikumbiro chandinacho mukoma ava panhau yavo hatindinyatsi kunzwanana pazvinhu zvese asi pachiitikwa chese kana ava muzadzi uwisisa wangu akatopomoka kutorama kuti panapa tavaona rudzi rwavo mhani vatitaurira kuti kwanzi vanhu ava ndevana mai vavo ini ndina mai vavo saka kana vachiipisa zvinhu vanoipisira zvinhu kuti imi munokona kuchenjera kana muchishanda nevanhu vakadaro. Tine chimwe chikumbiro chatinacho kuti pakufa kwakaenda kana mukoma wangu nanhasi soni kupomerwa kana kwanoenda pamapepa aya endai kumapurisa munotangidza nyaya iyi muchembere kuti kufa kwakaita mwana wangu handisi kufara handisina kuziva kuti chakauraya mwana wangu chii chakaitisa kuti mwana paasainwe nyaya yekuti mbatya ngadzivigwe mumakuva panapa panotaura kuti munhu akafa neTB munhu akafa neTB kana nyange anga ane TB mbatya dzake munorasa muguva munorasa here muguva hembe zvese kupindura mubvunzo iwowo chakakonzera kuti panyoronzi TB handisi takakumbira chiremba here kuti atisainire saka chiremba anonyora zvaanofunga iye because havana kuti wapostmortem kana makamboita chibhanditi kune vamwe chibhanditi nenyaya yekufa kwemunhu tinenge tichitapatikaona tidokta wacho akanyora kuti munhu akafa neTB iye munhu asina kuita postmortem munhu achinzi akamwa poison ndo zvamune muchitaura imama imi muri kuzvinzwa makaiwana TB tisi takanyora tine saroko rwedene pazvonyoro mamatarisa kusaide zvonana dokta tozviona here akanyora